chokwadi ndozvandinotaura ndezvechokwadi ndakanyika ndichabatwa nemhosva ndanyika ndichabatwa nemhosva Mwari ngavanditunge Mwari ngavanditunge panzvimbo imwe ndinotangarira mupangarira lavhu the founder member hauna property handinchiyani yekomiti yacho chiripo ndechekuti takaitika kuti takati 1983 takakumbira Afghan World Vision kuti itivakirewo dzimba sezvo iyo yakanga iri yaitora vapweri kutsvagira mafreni pachikoro chenyasanza ikati zvakanaka tokuvakirai zvei tikakumbira pane mapombi mairi akati akabva kwaruda achidzika kumadziro village neimwe yakaswa kubva kwanhikudzika kumaraini ekwavo ndokubva vambogara tikati chakutsvagirai ground 83 82 ndopakaya pane hauna growth point status saka ipapo ndopakazowanikwa ground ma84 yanga 83 ndopakanga pataurwa nyaya iyi 84 ava vakati kuti tikuvakirei kuti tione kuti munoda chinhu ichi munofanira kunge muri munoita basa rese remaoko kuti tione chokwadi munoda chinhu ichi saka zvakaipo kuti pane vakamemba dzakavhorondiya vakatakura mavhu matombo zvidhina zvikakanyiwa zvikacherwa nemafoundation akavakwa mablock mairi maona growth point akavakwa mablock mairi aya akanga ari mablock ekuti anenge achizoitwa kuti vamai avo vakanga vanhirikira vamwe chete vatakafambirana vaizoti vanogona kuzoona zvokuita kusona kana kuti kana vari varumewo vachigona kuita happening hauna community property ari masabhuku vanhu vanga vaichibva masabhuku 7 growth point yanga isati yavakwa iyo building iyo ndiyo yakava yekutanga kuvakwa mugrowth point yakuzi growth point saka zvakafamba aimboda kumbosenzeswa paita mushini vanhu vaizotadziswa kuti vakanga vari kutadza kuteerera nemushini pamwe isina kunaka papasamagetsi zvikamira zvakazofamba zvezvizvi zvosvika pakuti mabuildings aya akazoona vanenge vachizogona kutomborendesa saka isisu waimbepo pane komiti yaimbepo yakanga iri inasanya muduni vamwe vakazoshaika kushaika kwavakazoita vakazosvika kuti mapepa achiwanikwa haana kuzowanikwa mapepa akanga ari ndokuzobveyopo taakuzosvika pakuti tifambire mabuilding aya pandakanga ndavaiko inini kaenda kukanzuro ikati zvahanzi kanzokuijekesa toipanidza neplan ataivaiswa kazoendawo kuworld vision kai vanhu vati vari mabhuku iwo atatoraiwa ndoatakapachina kanzuro ikati okay nemamwe nemwe ndipaanga mastendi mairi nemwe stendi yanga iri mafamasi stendi waisidzidzira 78 wairo vari ikazobva ikazosvika nana 1980 pakazobva pasheni ndokubva vanhingirikira vari papo vakazobva vaibva vazotorwa kuenda kuteri pakavakwatea saka iyi yakazosara ichingoti yefamasi ingosenza ichibva yazosenza nemi pamwe chete neiyi yecommunity saka zvakafamba tikagadzirisa mapepa okutanzwa tikati tikafambira kazosvika kupuwa imwe stendi yacho lisi imwe yacho mablock mairi ayo lisi yanga isati yabuda nendayachakazoti kaukanzwa pane nhingi yakaitika yekuti vakanotora nhambo dzepablock vakabiwa nekunopuhwa mamwe mastendi kusvika kuti lisi bude zvikanzaiti kubuda nenda yekuti manhingi aya manhingi mastendi mairi aya nhamba dzecho dziri kusenzeswa dzikapuwa kunai kazvinozodini zvazokuita zvokutaundi fiscal plan tara ndokuzoita ini makatora nhamba mizoisa sei iyi yanga iri parking pasinani saka makazoisa nhamba dzei ava vanoramba vaine nhamba dzavo saka mimi mastendi ndiwe nhamba dzacho dzinguripo saka imi kanzo mwezogadzirisa kuti
clear zita reuyu hauzoona kuzoita zvata saka akamira akadaro but mani kukanzuro ari kuzikanwa marashotoalatinelisi raikati kuzosvika musi wa27 takazozwa masoko kuti pane vanhu vazouya vakasvika pari paofisi yekanzuro vachiti mapropati taakutora ngendaa yekuti wati mhere zvakataurwa ipapo takatisipo pamukataurwa anga wari ndokusvika vanhu vaya ndokosvika maproperties kwe takaisa vanhu vari kudini matenants vari kubhadhara mari dzine mari dzataakusevenzesa dzatakazosevenzesa kuripeya mabuildings iwayo kuti we hapana mari yaipinda akanga akuwara madhoo zvese nechine mascreen tikagadzira zvese nemarufu tikazobvazva tikazopedzisira tashingirira kuti tiise magesi tikaisisa magesi block iro kune imwe shedi yakanga yapera kuti tikavaka imwe shedi tikazoyazve tikavaka toilet nemvura zvese izvozvo zviripo tizobvapo mune vanhu takatibatsira kudhipiko takazobata vanhu vaichera mvura nemugomo kupinza mudhipi tikazova tikavatorera mvura kubva kurwizi rakatora at least 11 mapipes by 100 meters kusvitsa padhipi iye zvinezvi mvura iri kupinda mudhipi yakuya nevanhu vachachere nemugomo tikabatsira zvomwe mafootbridge ataipa vanhu vaita mashow nemafield day taivabatsira tichivatengerawo zvinhu zvataipa tikazosvika pakubva ipapapa tikazobvazve tikatsvaga tikanofambira tikatsvaga plan yeni yestand iyo pane shed yacho yekuti stand yagarisa iyi panofanira kunga paine something kusopedzisira taidini taitora tikanogirira plan yacho ichiri pdf 4 atatuti tizoende kudi kuranisa mapepa acho kuti abudende tabva ipapapa takazova takuti vanhu vanhu vakaita basa iri vasitawangani ndomamembers acho kati aiwa vangachitirwawo chii sezvo zvinhu zvazvo vakaomera pari zvo tikati aiwa tochiti vanenge vachida nguru toti mumwe akapuhwa nguru vozoti kana aberekwapo ndo zvazviripo zvatangisa kuepo izvo papa nenguru dzinosvika 6 dzadzurubva tichiti kumashure maizvozvo tichenge tichiona kana mari ichiwanika vamwe vanoda kuita huku dzemazai vopuhwa vamwe vanoda kupuhwa tsuro tichengeta tsuro vopuhwa vamwe ndizvo zvinhu zvatanga tambotaura kuti tatakutanga kuita but pakazouya vamwe vanotora musi wa27 vachikwanisa vakuda kutora zvinhu zvakasvika vanhu ava hatina kuvaona hatina kutaurana tazobvunza kuti moda kuzonikirira sei ngawe tichitaurana hapana kutaurana vakavepo vanhu vaya vakabva enda kubva vanogera vara matenensi kamusawa pemari isoke nomapurisa tikatawa une zvataitirwa mapurisa akati pamwe vari kuningirira mirai mutanga maona kuti vatora chi mari yacho zishwa takati takamira kudaro sei tikamboti toenda kwaishei ndokuzobva wange tisatana kwaishikanzi aishe uri kuuya mangwani tikati ishe zvavari kuuya mangwani uchauya sei kuti gadzirisa saishe ndiye unotigadzirisa pakanga patorwa matisabhuku vakawatora ndivakuwachi vanhu vanoziva kani muyananiswa tichiona niswa zvomunasabhuku naishe kuyananiswa hapana kuyananiswa kwakaitwa zvatakazongonzwa ndezvekuti ishe vakazopedzisira vatoisa komiti mazisabhuku aripo komiti iyoyo ndokubva yatanga kukorekta pakaenda kumapurisa mapurisa akati aiwa zviripo zvacho ndezvekuti ine musarwisane navo asi imimi tsvagai ningichi ningi yekuti muende kuripota kana pamama zvekuti izvi matadzana chekuti taurari ishe hatina zvigona kutaura navo kuzobvapo zvisvika tozobva tauya kuzodini kuzomangara kuno ishe ndozvikaita. Okay, ndobvunza pamutaura nenyaya yemembership yedistrict masabhuku emamembers edistrict masabhuku mamembers akazove mumamembers akapinda but first anga semamembers zvapinza semamembers kuti tifambidzane pamwe nawo nguva yatakatanga neworld division manhiki anga asingadi mani kuishe ishe hatina mbuzveratakambekubva kwataka because mukona zvamunotarisa nyaya indakaitarisa ndekuti imimi pamakatanga district makarejiswa as an organization here for what makarejiswa sechii
Anyway, are you registered? Are you registered anyway? Munonzi chii? This company hauna community property. Founder wacho ndiani? Founder I'm one of the founders. Muri group. Yeah, we're about 4. This is your constitution. Paper registration. Registration. Saka wakauya ndio nani? Wakauya ingati pana akamudaidza council. Vakadaidza council ndio vakatanga kutaura. Ivo vacho vanonzi vanani? Organization here, munhu here akauya kunotivharai madoors. Ndiani? Anotaura pawakataura inini handisipo. Saka mamangarira vakadaidza council. Vari munhu. Ndiwa mamangarira. Mamangariro masambu. Masambu kundiwa mamangarira. Ndo vakanga vaina vakasotana naishe kudai. Iswe nyaya clear baba. Because I'm not trying to establish that. I am trying to establish kuti pamakapiwa mabuildings aya muchipiwa nemastands nechi muchizviregister as hauna community properties constitution yani properties and hauna community properties. And is this a registered organization? Because what we only have here mungori nechete lease with option to purchase, of which have you purchased this land? Kumkanzo makatenga makatenga sani anotenga se community rimwe racho rakatenga munozopanduza ndikuti papakatenga kukanzo handiti kuti kanzo izokutengesa this thing handiti you should be a registered community organization, CBO. You should be a CBO, A community-based organization. County faith-based organization. Yes. The way church is sorting up. Yes. Kuti murutika, this is our community. And this should be registered as a CBO, a community-based organization. Cannot a trust. Cannot it trust In the founder, the structure in my board members. Yeah, vanga varipo mafounders kana vakaita asipinigiri apa yakaisa tisikuti yakaenda kuenda kuregister maskero superman my projects. No, this thing I think it come clear out of the nyaya kuti kubatsire so that you register this thing. Cheat legal. Because as long as the chakada is watching, this is not legal. Abuse which. It's not legal because you're not registered anyway. As if mungo nepe pale kuti me constitution as a group and it munayo mune membership yenyu as a group and it munayo and it munechi and but you are not registered anywhere as a CBO and it kana ma registered now as a CBO and it means that izvozvo munhu wese ane chekuita and anenge ari mubhuku membership and asi paine chi board of trustees The founder. Nema founders say this thing. Because it's a constitution. The reason why I'm not pane one wakutanga kuti sei kuisa musoro yavo mawasingafani kupinza kuti musoro yavo is because they've realized that this thing is not registered anyway. It's not owned by anyone. It's not achina munhu. Machishanda. But it's not owned. Imi machishanda chiripo mawaka ma buildings ndechirechi asi mubvunzo kuti building iyo ndeyani. Zvakanyorwa pale.
Kare mwezi hauna community. Zvakanyorwa. ndosandikutaura manje kuti hapana pamakarejista. What you manage to do andika yamakaita pazvese izvi. This is membership yauna community members, fine. This is hauna properties farmers, fine. Hauna community properties constitution, fine. And then the next thing mamaenda kuita sei, mubva maenda koregister chii, mamaenda kupiwa list ipi kushandira with the option to purchase. And but now that makawaka mabuildings ipapo muchibatsirwa neworld vision ndizvo. And world vision yaiti kubatsira community. And because iyo waiti tiri kuoperata necbo. And tichioperata necbo but chawakakangana kuita manje tichikuti registai CBO ingaite sei, ngairejestwe kuti izikane kuti mafounding members ndeaya, mamembers ndeaya, board of trustees ndeiyi, chinhu chinopareta sei. Pakaita problem tinobvunza ani akarejestwa. Angamuna manenyanje. Saka zvachiti magadzira mapapers ese ndeye preparation for registration. But the registration proper hamuna kuti. And then more registered this thing. Munoenda Muchi protect social welfare. Kana kuenda kuministry yemedium chakuti women affairs, small and medium enterprises, they will assist you to register this thing. So that because right now chakuti kana choti maproperties enyu anditi maanawo pane rent yakugenerate. Asi kuti rent iri kuenda kunani kuyiwa nani chasenze. Kuna account ere. Andikangona. All these things should be audited. Panofanga paine account yekuti mari ichikotorwa pamatenants iri kuenda kupi. Anditi panofanonga paine board. Anditi not whenever they sit and make a resolution, that resolution is followed. Andikangona. Asi zvese izvo zvamudi amuna. That's why makona vanhu vari kubvawo kumhamba kwawo wakungosvika vachitaura kuti mwedzi wapera kumati pay mani. Atimbovuya ndomazabhuku. Ndomazabhuku. Kuti mimasabhuku murupinda apa simba nekusvika mivhara maya muchitora mari iyi makaronekwa andokumirire ngasi mukati simba racho pakaronekwa. Yes, izvo zvinyorwa zvenyorwa tipetoni otocheputisa registration. Next time usasoeri mafolda asi nziba munoshaisha zita ravanhu. munoshaisha zita ravanhu because muridzi wefolda iyi ndakabona muridzi weofisi iyi nezvemurikuita panapa akaona mai andifaira rake kwadiri anoti ndakabona hazvidi ba. Yes, hazvidiro. Chala boyinje. Ivi unozani? Love more. Mpanga nyimba. You are not even a board member according to these people. I want to select your How? One also how Mamumu Bapachi. According to this one. Extraordinary meeting of the board of our community properties, May 12, May 2025, at our council sub office. Present. Extraordinary meeting of the board of the President Mbodu, John Samanga, headman, chair. Samuel Nyasanza, village head. John Lori, village head. Cecilia Mboto, village head representative. Alfred Danama, village head. Morris P. Gweshe, village head. Clever Saukwindi, village head. Melody Maziro, village head. Kupambarira Rudo, minute.
Amupo. ndio body hauna community. Hiyo ma Alisa inakanini. It's not about this. Muveza kutore. Is this zvandano kuita kutore nanotoka ndine mushonga mukanwa. Pandano kutore this thing is not registered. As long as it's not registered, anyone can hijack that thing. Chobva chatoita chane chake. Already ndabvunza kati board of directors atazvitaura tikati pauda board of directors iri kupi handiti makaregister CBO kupi letter of registration chimbori ani arifanira kunge achirisibva mari ndiani ichienda kupi, do you have an account or what? Hapana. Angamona ndizvo asa warutoti chinechi board of the same enemy among you. But you I was registered as well. Yes. Where is your registration? You are not registered. You have a board. A board rechi. No. Chinotanga is registration. The registration process includes the board members. One don't declare your government. What of it? I must tell you will be board members. You are not registered as well, you don't even have a constitution. Saka muruka lira na chinechi. Don't you muda utamu. Avana cho, imi muruchi dao. Don't you ira bashiba. Same is not registered. Pani complaint iripo. Yes, pani complaint iripo mswa 21 April 2025. But my question now is, why is the chairman of this community properties thing not a board member? If he is the chairman of our community properties, yes, why is he not a board member? No, Imimi, their complaint now is against the chairman of the Auna community properties. Who is Mpanganyemba? And then my question is, why then Mr. Mpanganyemba Kanari a chairman of this Auna community properties? Why is he not a board member? Sakasina uziswa kuti masabukundo akapa chichemo chekuti chichemo chiri papepa ipapo. Wachipa kunani? Wachipa kunaishi. No, it's like akabona nyando to panda mzuri. Let's go back to stage 1 nation. Let's identify our founding members, owners of this thing. The founders of this thing are the owners of this thing. Let's assist them to register a CBO in their name. Then membership register yobva yaiswapo nema founding members ndio vari kuzoti vanhu vari mukati mechinechi ndio vanayo. What I don't like. According to these minutes, you're just a minute taker. Unless you're not a really interested person. You know what I don't like about this thing? Pamakatanga chinhu makachitanga zviri chenyu. Ndechekare chinhu chisi an old thing. 1981, 82. Masabhuku anga aripo ere 1981. Sabhuku anga aripo ndiani pakafomwa chinhu. Pana aripo. Sabhuku akanga aripo. Ndisabhuku ani? Sabhuku akanga sabhuku rori. Ndimi munoziva mafambiro yaona community property. Handiti yena nditomboerenge zvepana. According to Auna community properties, we as the Auna community were supported by World Vision as the Auna community project covering the 7 villages named below in this document, represented by below undersigned village heads.
That's point number 1. Number 2, the project started in 1983 and World Vision handed over the project to the community in 1985. Standard. That's standard. Andrew, World Vision supported the community by building the structure and also providing pipes for Guinyai water projects to Madziro village and also Chingaire water village, projects. Moreover, the community also supported by molding bricks and providing labor. The buildings were meant to be training centers to benefit the community. Stand number 176, 177. My villages are benefited from this thing. What is reaching? Idanama, Chigweshe, Nyatsanza, Madziro, Mboto, Rori, Samshonga, Silongore. The founding members were Mr. Chinzo, Tracy Munenga, Mpanga Nyemba, and Vinyangani. The above written information is true. My villages are not Danama, Chigweshe, Madziro, Nyatsanza, Nechi, Dogo side. Dogo side is 2%. So I'm surviving founders and doing it. So the complication with this thing, this thing is talking of villages and not individuals. It's a project that was meant to benefit 7 villages with no specific names. So what it means the founding members are the 7 villages. And a village is not only the village head. A village head is the village head with his subordinates. Village head represent his community. So my question then comes: in membership, in a register. So this is correct. This membership here on a community, it would have 96 members. In 96 members, we are talking of 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14, 16, 18. 18 members from Boto village. Then another 11 members from Madziro village, Rori village, that's 9. Then Nyatsanza village, Nichi. One warizwe Chilma, no one was registered. It's not all villagers. Ndio wakangori present. One hour, ndio wakangori present. Ndio waishanda, waidiwa kushanda, by building, by dinner, pakuchira mvura, Nichi. These are the people. So these are the owners of the project. So when you say you are talking about the benefits achieved, these are the people who are supposed to share the beneficiaries from the project. This one. Then I then disagree with this one, this assertion, which I need to correct. Complaint against chairman of the Auna Community Properties. And this was written 21 April 2025. The above subject is relevant. As you are aware, the above mentioned entity is a creation of the party that was bestowed upon us, the village heads. It has come to our attention that Love Mpanga Nyemba is single-handedly operating this entity despite us being the stakeholders. He is also denigrating the party and its leadership. Appointment of party persons
will be ideal. Zvine kuita ne-community trust ne-this organization zvinokama here umupani pandikurasika zvazviri kuita manje isheniwo vakadaidza mutsagano vakati isu inini sekutonga kwandinoita don't record this This part. kutonga kwandinoita mucommunity inini